una haranga here uyu mururuko machembere senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ehe, tichirimoka mumusha weMhondoro. Tadzifambira nyaya dziya. Paya ndofunga makaona ka imimi tichitaura isusu nevavakidzani vaning'ina varume vemudzimai uyo akaonekwa achidanana naTezvara. Nhasi unoka tadzoka nenhau tiri kuda kuti tichikurukura kanaye mwanasikana tinzwe kuti ko kuzoenda kuna baba chii chikonzero. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Tichataurawo zvakare nababa tinzwe kuti ko madzimai apera here munyika kuzoendera mwana wenyu zvinombofamba sei. Ngatirerukire ndizvokuti dai manga muri kuti imi hamusi kukwanisa kutaura musina baba venyu zvokuti iye zvinei tiri pano amai vari pano ako baba havari uyo murume wenyari saka handiti sabhuku aripo saka handisi kuziva kuti wamuri kuda chaizvoti azokupai mvumo azopota kunenge zvakanaka vatumwe zvisvika kwamambo kunenge zvisina kunaka takuti nhau iperere igadzirwe kunake musomuwi pamusoro uyu mwana watinaye panoka haazi mwana womuno machwasha handi unozviziva mutorwa ana baba ake patikakurukura nyaya yebaba ake vakanga vari pano vari pakadhana naatete vake vaive pano saka iye pamwe zviri kumuremera kuti handingataure izvozvo baba vangu naatete vangu vasipo izvo zviri kwaari iye kwete isusu havachairwe foni vakataura kuti ngazviitwe namba dzavo handinadzaba avo kai vanozviziva vatemai vacho ungachakuza namba dzavabereki vavo nekuti muroora anonetsa kuti timumanikidze kuti tachakatimanikidza mbuya aiwa kugadzirisa kuti apa hapana kumanikidzika isi tiri kugadzira zvinhu zvakambobvunzwa zvikayananiswa zvikabuda saka zvazosvikira pakuti vauye kwavauya kwavo hatizive kuti vaunza nekuti dai pasina kuti zvinhu izvo zvakataurika zvikasvikira pazvakasvikira ava havafembere kuti vasvike ndizvainga ndadaro one nature ndadaro ndikati ava kuuya kwavo vanoratidza kuti kana ndibaba agodhi kana ndibaba atadiwa kana ndibaba arumi kaniwo munofanirwa kuti muvabate vazive vanyatsoburidza nyaya yavo papachena hamusi kuzviona kuti hurumende zvasiyana nekugara kwatakaita pamatanda
Amen. Timanikidzire muroora kuti iyi kana kuti dai baba vacho vanga vari pano hatingaitaura nekuti vavati ine handitauri asi chikonzero chekusataura kavana kutaura kuti ndiani wavakosha mazvo zvavataura here nema hanzi tichibva pano tienda kwachifa iyesi patiri pana titori nemhosva chifa hasi kuziva tafana nekuviga munhu chifa asingazivi saka imosaizva muda kuti chifa ari pano ani iwe haikona kuti ini haikona kuti ini handisi nemuridzi wenyaya dai wabvunza kuna mai guru wakwavo kuti nai mai guru motenderere kuchifa uye pano handiti ini ndiri kutopindurira uyo muroora mukadzi wenyu uyo kuti pamwe ndezvaari kufunga kuti handingataurei nevabereki vangu ndisi uyo mukadzi muroora mwana wevaridzi saka pakudiwa haone anza vanhu vaone kufamba vanoanza inobva kuna maigodi rino haikona kwandiri nyangudai mambo agera apa vabvunza vakupindurei nekupedzisira ini mambo ndinga vangandimanikidze kuti taurei mhosva yemuroora hazvibvumirwe maigodi mati hamusi kutaura nesu kavati muri machinja mwoyo totaura tese kuti nditaura nditi vavagodi dai vanga vandudza kune vanhu vachauri vosvikotaura nyaya yenyu manje kana ivo vasina kundudza handina kana 30 minutes ndikutaura navo mai ndanditotaura navo saka mvumo muri kuida kubva kumurume wenyu ko uyo ari apa hasi murume wenyu here ndio nawo iri kutora nzvimbo kamhuri yeZimbabwe. Ndofunga paya manzwa tichitaura nevakasiyana-siyana tikagokuudzai zvakare kuti kana tabva kuno tichange tichienda kumusha kuNEMURORA wacho atitsanangurirewo zvakaitika tasvika pamba semaonero amuri kuita. Asi Muroora ati inini kuti ndikwanise kutaura nemi hazvinge zvichibuda zvakanaka nekuti murume wangu handina kumuzivisa. Tafonerawo zvakare murume wacho padaira nhare abva angoikata. Ndip. Halo. Kurizei. Halo. Kurizei. Mushe. Ndi vani tinesvika pamba saka vari kubvunza kuti nyaya iyi toisa here pamhepo. Ngopindura chete kuti hongu kana kwete. Tisingazive kuti network here kana kuti iye ndiye asina kunzwa kusununguka kuti tinge tichitaura naye pamusoro penhau iyoyo. Murume wacho haasi munzvimbo ino, ari kungezi kuTefi. Saka ndo mamiriro akaita nhau. Tanga tichida kuti munzwe Muroora achitaura, asi Muroora ati panotodiwa pane protocol kuti ndikwanise kunge ndichitaura nemi. Naizvozvo ndipo pamusha patiri pari zvino. Masvitirwo achaitwa kuna abagoti. Nokuti nyaya ikaenda kwamambo zvechokwadi muri kuti iye muri kubviswa mombe. Baba vari kubviswa mombe. Nepandine umbonemi kuti imi munobvuma here kuti kana mazoenda kwamambo mombe munonoibvisa. Pamusoro iyi mai ndinofunga ndapedza kutaura. Izvozvo munoona ndo zvakonzeresa kuti mota isvike panapa. Zvokuti isusu hatisi kutorwa sevanhu,
hatina uremu ima hapana chinombokutyisai kutaura hatina uremu izvezvi mungadai matodanangura vato izvo zvangadai vatoenda pavatitora isusu tichienda pasabhuwa hatinambotora nguva yatatora pana nekuti ivo vari kutoti tine kumwe kwatiri kumhanyira tofanira kuenda kwarusara isusu yezvinezvi kusvika kwavaita vachisvikaita basa ravo murume wenyu uyo haripo baba havaripo isu vana baba tese tiri vairi nasabhuku nekuti imi murume baba goti vagozova ndivo vanotorema kudarika isusu ende imimi nyaya iyi inyaya muri kuziya inyaya yatakataura nemi mukatsanangura zvatakatoona kuti imimi musi wamatsanangura nyaya yemubhoko kana varamu wenyu vakatokutaurirai kuti mai imimi ndofunga zvechokwadi mai avo dai murume wenyu nevarume venyu vese vakatora pfungwa dzanga dzaifanirwa kutoreka imukadai makatobva makatonzi chienda ina atete asi vakaona kuti imimi manga muchivhiringidzwa ende paroda kutsvagwa kunzi mushonga here kana chii zvese ava vatsanangura kuti toda kuona kuti zvichapamhidzwa futi munomusha imi makutanga kukiya zvomakira muri kuita ko kana vakazoenda uko vakanosvika uko vari uko vakasvika vakatsanangura imimi maramba imi mukazosara maimi panonzi chii munozopedzera moti chiipa ko chii chiri kunetsa ipapo handiti munofoni mungadai mangoudza baba agodi ipapo baba agodi vana agodi matinidzi vanava uyu ndiye baba agodi vari papo imimi kana mukatsanangura imimi hamusi kumanikidzwa asi kuti munongotsanangura imimi kuti nyaya yedu iye yatakambotaura musure kwakazengerekana kwasvika vanhu vakasvika vachibvunza iyi ndo bhandavatsanangurira sezvazviri vanzvadzi tauyawo tine nhau yatakanzwa kuti manga muchidanana naTezvara ichokwadi here ndokumbirawo mutaurisi ichokwadi here munganyatsotitsanangura kuti zvakafamba sei kuti muzopedzisira makudana naTezvara haine kufamba kwacho ndakunotenetsa bhozi handisi kutoziva kuti chichakaitika sei muchiti hamusi kuziva mamusingaziva kuti munodana nawo havana kumbobvira vauya kwandiri vachisvika kuti ndokuda saka chii chakaitika vakangosvika kumba kwandandiri kundobva vasvika kundipa $2 vamabvuma vakangoti $2 mutingi madomasi toda kuti munyatsotitsanangurira saka imi makapuwa $2 ndobva mabvuma kuchirara nawo handina kubvuma kurara nawo ipapo takatogara nguva ndobva vazouya mwe musi nditori mukicheni taurei ndichakateerera ndobva vangosvika undibata bva vakubatai mukicheni imomo saka makatanga kusangana mukicheni ndobva zvazoita sei hazvina kuperera ipapo hazvina kuperera ipapo ndobva zvazoita sei ndobva mazopedzisira makuchinyatsodana henyu asi mambotanga muchimanikidzwa zvaitawo zvokumanikidza bhozi inini kuti nditi vakauya vachinditi ndokuda kwandiri handinambobvirana vanambobvira kutaura murume weyo but zvaitawo zvinhu zvaitongoitika handitozivi kuti vaiti kana vakandifonera ini pamwe pacho vaitoita zvokutondimandikandifonera ndikaramba kudera foni vaitozoti kana vauya kunouya zvechisimba usvikondirova bhozi ini ndaiti chero ndikabuda kuti ndiende kumasoro ndichingosvika pamasoro vaitanga kutofona vanhu kuti ndisati ndaakudzoka kuti ndichibva unobatsirwa vaitosangana ini murodhi kuti wangoenda unodi kwese kwaunoenda ndokuziya kwemakaudzawo ani kuti ndo zviri kuitika hapanawo ndakakwanisa kuudza asi imimi muri muroorwa kamaitadza nei kutaura murume wenyu kana bamunini kana bamukuru kuti ndo nyaya iri kuitika pano pamba apa hapanawo ndakakwanisa kuudza nditoziva chii chakaita kuti ndisaudze vanhu zvanga zvaane nguva yakadii izvi pa2020 saka kubva 2020 zvinoita saka pane about 3 years ko ichokwadi here chatiri kunzwa zvakare kuti mune mwana mese mwana hapana vaidzirira pamairara mese kana kuti hapana hapo kuita mwana hapana kuita mwana
asi sekuyeuka kwenyu mu 3 years idzi mungave makasangana akawanda zvakadii? pamwedzi kunosangana kana katatu bhozi pamwe pacho ini taitoramba vaitozoita zvokuti chero masikati kunotouya wosvikotoita noizi pamba ini pamwe totombovhara dhoo ndobuda wotozoti kana vaona kana vana chikoro vabuda wotozobva wotoita zvokutoti ndiri kudzoka. Pamwe pachona vakatombouya ndobva ndaitobva kusanguko ndobva ndasangana navo zvikanzi uri kubva kupi? Ndiri kubva kusango. Zvikanzi ine madzako kune kwauri kubva manje ndoda kurwa ndobva nditemera shamu ndobva vandirova ndobva ndati ini ndakuenda mapurisa ndakabuda ndakadai nekwakaponda nekusaidhi kuraini ndobva vanditeera saka ndakabuda ndabva ndadzoka ndakadai zvinhu kwese kwauri kuda kuenda waina kuna kwanotomboenda chero kwabuda chiti kuenda mapurisa hapana kwaunoenda ndobva ndazodzoka kuno kumba bhozi mwana wachikora anga kuda kudzoka kuno kumba. Asi inini pari kunditambudza ndepekuti zvese zvichiitika kwamuri sei musina kana kufungwa pfungwa dzekuti muudze bamunini kana bamukuru kana tezvara wenyu kuti mufunge ndozvikuita vamwe venyu? Nditoziva kuti chichanga chakatondiputira indotoona kuti baba vanenge vandisenzesera mushonga bhozi hapana chandaikwanisa kuti ndiudze munhu. Pamaisangana nawo mainzwa kupera simba kana kuti maingoramba muri normal yenyu asi pfungwa ndo dzinenge dzavhiringidzwa? Vaitosangana neni ndisingadi. But mu 3 years tingati muchisangana katatu pasvondo tingati panga pachine kumanikidzana here kana kuti manga matongozvijaira kuti ndo zviripo? Ndakujaira ndandajaira semunhu aita zvekumanzokukaa kuti handisi kutoziva kuti chichaitika because kana munhu wakasenzeswa zvaunenge wakasenzeserwa zvinezva iye handiye ane akuita zviite kudaro zvaari kuda iye. Asi semazira munoita tezvara yenyu tingati vanogona kunge vachishandisa mushonga? Pane here zvimwe zviitiko zvokuti mungangofungidzira kuti munhu uyu haana kuchena? Zvavaitondiita izvozvo because inini kuuya kwandiri kulife kuti vasvikonditi ndokuda handabva vanditaurira izvozvo. Saka mangotanga saka munofungidza kuti $2 yamakapiwa ndo inogona kunge yakagadzirwa? Murume wenyu ari kuti kudii nazvo? Murume wangu akati akauya nyaya ikasvikotaurwa panapo ndobva tazofamba semusha patakaendawo ndobva vasvikotaurirwa ini pane pandakanzi ndibude panze pandabuda panze ndobva vanhu vasara varimo ndobva ndazodedzwa ndasvikotsanangurirwa zvanzi mimi kumbirai ruregerero kune murume wenyu ndobva ndakumbira ruregerero ndobva ndati kuna sekuru imimi sekuru nini kuti murume wangu ave achichanditrasta zvakare ndinokumbira ivo sekuru wangu ati ndogona kana zvikaramba zvakadaro murume wako anogona kudzoka kuno ndosvikoimisa hanzi runyoka ndobva ndati imimi sekuru zvava zvakadii kuti mubva mangotigadzira pano tisati taenda zvikanzi endai munotaurira nemurume wenyu mugozodzoka matu mosvika kumba mosvikokumbirana ruregero muri 2. Asi paaudio yakanzwiwa neveruzhinji uyezve yatapiwawo inoratidza kuti manga muchiwirirana sandizvo here? Saka inini chandanga ndichitarisira kunzwa kakubva kwamuri ndechekuti kana vakatanga vachikumanikidzai vachikushandisirai mushonga asi pekupedzisira mama akuwirirana ndizvo? Chinhu chinenge chashandisirwa pamwe ndozvo zvinopedzisira zvangoita. Saka imi hamuna here nguva dzimwe dzamaitongofunga kuti ndimboonana navo sezvo zvinhu zvanga zvajairira? Handina nguva yandaikwanisa kuti ndoda kuvaona ivo vaitoita zvokutozondifona kuti sei usingafoni umbori nani usingafoni ikoko. Saka pamaisangana imimi maisanganirana kupi? Sango. Hapana imwe nguva yakamboya mumba? Mumba vakauya.
kangani kanokwana kana ka 5. vanga vasingazezere vana vanga varipo kuti vana vanogona kuzondiona. Hai zvangu handizise munhu akauya anenge asingatozise. Saka kana kuri kunzi kutaura nemurume wenyu panguva ino ndeapi mashoko amunoda kumudza? Murume wangu tinongomuti ndinokumbira uregere. Makumbirira ndikamboita trial ko kana andiregerero bva izvezvi kusvika ndikati chararama tese aive munhu anondida but ini handisi kugutsikana kuti hachandiimba kana pasina zvimwe zvaanaita kuti ave nechiimbo. ko kuna Tezvara Vachidanana ndeapi mashoko amunoda kutaura? Kuna Tezvara ndoti kana pane zvavakandiita ngavazvibvise. Asi mimi sekufunga kwenyu nekuda kuti nyaya yabuda zvatopera? Zvapera. Hapana pamuchasangana futi padivi mukazongoti ona kando zvakazongoitika? Hapana. Ivo vane foni handiti? Vanayo. Iyi mune foni? Zvichireva kuti hamuchatombotaure mese? Hapana patichataura tese. Aiwa maita basa, tinotenda zvikuru. Abuya wangu kamsandidaro ndakazina kuda munhu wabuya wangu ndinenge ndada mari kachena ndakazina kuda munhu wabuya wangu ndinenge ndada mari kachena zvinogondipeiya mangwana zvinogonditambudza mangwana. Tafamba nenhau yataudzwa kuti munodana NEMURORA. Mino zvamungade kuti tsanangurawo pamusoro penhau iyi? Okay, ndofunga nhau yakaitika zvechokwadi. Zvanga zvane nguva yakadii zvichiitika izvi? Ndingangoti ndofunga 3 years. Ameno kuti zvizotanga izvi chii changa chaitika? Ndimakamuendera kana kuti ndiye akakuingai? Chakaitika ndechekuti ndingangoti zvakangotanga kungoti akangoita ari maaction saka indobva ndangokundikanawo kuzvidzorawo kusvika ndazongomuapproachawo zvanga ndomatangira zvakaita. Asi zvekuti nekuti tanzwa kuti mhuri yenyu makazombofamba, chii chingave chikonzero chakaizoita kuti mude kufamba panhau yekuti imimi madana NEMURORA? Kufamba ndofunga takafamba zvamusuno. Ndofunga nhau yaingoripo yaive yekuti pane nhau yakaitika iyoyo paitaziwa pamwe kuda panogona kunge paine zvimwe zviripo kana kuti mishonga kana chiri kukonzeresa kuti zvinhu zvakadaro zviitike. Asi mishonga hamunawo here? Mishonga handina. Munofungidza kuti zvakangoitika? Zvinhu zvakangoitika. Handina kana mushonga wandinawo kana kutoshandisa. Nekuti tataura naye muroora wenyu ari kuti makamupa $2. Kubva zvamamupa $2 anga asagone kuzvikontrola.
No, chinoitika ndechekuti sekutaura kwamuri kuita ka nyaya kana yakutaurwa ndo zvainoita. Inini handina kumupa tutura ende handina kana mari yandakamupa yekuti ingave iri mari yakakonzeresa kana kuti pave nenhau yakadaro. Saka angori mastatement ekuti semunhu haane mhosva. Ndo zvinoitika izvo kachiti kana pane nyaya kana nyaya yadai so ndo zvazvinoita. Kutoti pangava nezvimwe zvipo kana pangava kunzi pane zvandakashandisa kuti zvisvike pazvakasvika ipo. Kuri kunzi mwana wenyu aripo mwana mukomana muridzi wemudzimai, ndapi masoko amungade kumutaurira? Mashoko anengade kumutaurira dai anga aripo. Zvokutaura kwandakamboita ndakava ndichizama kukumbira regero panhau yakaitika pamwana wangu indakamukanganisira upenyu hwake nemhuri yake. Ko kune iye mudzimai? Kune mudzimai wamanga muchidanana naye? Zvinongori zvimwe chete because zvinhu zvakaitika ka. Saka apa ndotokumbira regerero zvakare kumwana wangu zvese nekumudzimai wake kuti vararame mune zvakanaka sekukanganisira vandakaita ndichipinda mumba yemwana wake. Mune mwana naye ichokwadi? Zvemwana handinyatsoziva kutaura chinhu chokwadi because munoziva kana zvinhu zvichiitika vanhu muchinge muri vanhu vari kufambidzana hauzoziva kuti nhau yacho inenge yakamirawo sei zvaro. Zvokuti hapana kana paakamboedza kukuzivisai kuti ndo nyaya yapo iyi, kuti mungoziva chete kwete kuti aiti muchengete mwana kana kuti chiasingokuzivisai chete? Nhau iyoyo haina kutaurika iyi, asi kungoti munoziva kuti kana pange pane mwana munhu anonyanya kuziva zvokuti mwana ndowanenge mai ndo vanoziva. Saka inewa ndiri murima saka ndirikumboziva kuti zvakamira. Saka nhau iyi zvayabuda kudai zvabuda pachena kuti ndo zvanga zvichitora nzvimbo toti zvinowanika, asi kufunga kwenyu zvapera here kana kuti pane mumwe mukana wekuti sevanhu vanga vajairana? Inini hangu pachangu ndakazvimiririra nepasvika nyaya mamiriro zvakaita pari zvinezvi handitarisire kuti nyange dai tikanzararama tiri nzvimbo imwe chete muno magariro atakaita kuti nhau yakadaro ingave iri nhau inodzokorwa zvakare mukurarama kwangu. Ndatakutarisira kuti inini nemwana wangu zvese iwe nemudzimai wake neni zvese tongorarama upenyu hwatakanga tichirarama kubva kare. Munoti kudii nenhau yakaitika iyi? Nhau yakaitika yakaipa zvikuru kwazvo paupenyu hwavanhu zvinosiririsa zvokuti hazvisi zvinhu zvinofanirwa kutarisirwa mukati memusha. Manzwiro ataita ndeyekuti imimi pane dzimwe nguva dzamaitoudzwa kuti pane kusafamba kwakanaka kuri kuitika apo, imi muchitsika-tsika. Chii chaikupai chikonzero chekutsika-tsika instead yekuti mubvunze murume wenyu kuti chii chiri kuitika? Kana usina umbo hwakakwana zvinonetsa, because nekuti mwana chaiye muroora uyu mwana wavo, saka unogona kutaura chimwe chinhu chisiri icho wopedzisira mangwana wanzi wapazaimba yemwana. Saka zvazvakazoita zvakazvibudira pachena zvoga, vakabvuma voga. Ko pakazonzi ngatifambei semhuri, imimi tanzwa zvakare kuti hamuna kubatana nevamwe kuenda, chii chakakupai pfungwa dzekuti musaenda? Inini handaibuda nekuda kwokuti ndakabatikana. Ndakati iye nyakuita mhosva yake aripo, akaperekedzwa nemwana wake second born nemukomana, vakaenda. Saka tingati pari zvino murume wenyu mamuregerera here? Muroora mamuregerera here? Muroora ndaimuda kudarika murume wangu zvisingaiti. Nyange dai aitadza kana kutobatsirwa nemurume wake zvaishaya, ndini ndaimupa ndichimuitira zvese. Pamwe kuda akatoda baba nekuti akaona kuti mai vari kugona kundichengeta, saka ndikavadawo pamwe zvangu zvoita. Ndofunga ndo zvaakatoona
nekuti ndaimuda zvakanyanyisa. Nekuti masoko anga ekuti sei mama vakaramba kufambira nhau iyoyi iwo vachiziva kuti vatadzirwa kuda vari pamwe chete nemurume wavo. Aiwa, kana vana vakanga varipo vakatoti taiti mai pamwe vachaenda saidhi rababa, asi mai vari kutoroverera baba kuti zvavakaita zvakatoshata. Kana kuri kunzi kutaura nemuroora wenyu ndeapi masoko amunoda kumutaurira? Muroora wangu kana murume wake sekutaura kwaita kuti tichagadzirisana, ndinongoti dai wara adaro agarisana nemukadzi wake, mukadzi osiya unhu wakaipa nemurume wangu kuitira vana vaone kuchengeteka kwakanaka, nekuti mhuri yainayo yakura. Zvinosiririsa kusiya vana vochengetwa nomumwe munhu. Munoenda kuchechi, munoita zvechivanhu? Ndinoenda kuchechi nopinda Methodist Church muZimbabwe. Ewa, maita basa mama nemasoko enyu anoumba, anovaka, haaparadzi. Maita basa. Aiwa, neni ndotenda. Teteri ndovazvara vanava tokumbirawo zvaitikwa izvi zvisadzokorwe pakare, zvino zvinonyadzisa mukati memusha. Hazvavabvuma kutsurwa nekuti zvapera hazvo, tongotinda nezvo zvavaita nemashoko avadi neruregerwa wakumbirana pakuramba kwavo zvikuona upenyu hwakanaka remangwana ravo. Ndinotenda vana shangu pamusoro pechirongwa chamafambiro ichi. Ava ndivo vana sekuru vangu kwandaberekwa mai angu. Kana vabvumirana panhau ikagadzirirwa zvakanaka pasina madambudziko akawanda nekuregererana, nokuti ndakanganisa pane zvimwe zvanga zvandiwirawo, hapana chakaipa. Tinotenda kana zvagadzirwa nemi, nokuti imi ndimi vadzori venyika mozvibatawo saizvozvo. Tinotenda. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, ndicho chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi. Asi chandingade kutaura hangu ndechekuti chandifadza panhau yese ndeyekuti vaTezvara vave apologetic kuti aiwa zvinowanikwa ndakakanganisa, ndiregerereiwo. Uyezve iye murooro zvakare abvuma kukanganisa ivimbo yedu yekuti aiwa zvanga zvichikanganisika zvakuzogadzirika, hapana futi zvakadaro zvichange zvichiendera mberi. Uyezve sematauriro amanzwa achiitwa namama, zvinoratidza kuti vava machuwa mupfungwa dzavo, havafunge zvinhu zvinoparadza musha zvinozoita kuti ramangwana vanhu vakawanda vange vachidemba-demba. Ndicho chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi, mhuri yeZimbabwe. Ndinovimba imiwo vari kuona madzidza zviri kana zvitatu, nekuti kazhinji kana zvinhu zvichiitika kwaanhingi hazvireve kuti kwaanhingi hazvisi kuitika. Chinenge changoitika ndechekuti kune kwazvatanga kubuda, kumwe kwacho hazvitozobude, kumwe kwacho kunotora nguva zvakare kuti zvinge zvichibuda. Naizvozvo zvinowanika mukurarama. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Regai tichibva nzvimbo ino yeMhondoro tidzokere kuguta guru reHarare. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.